Madokachere mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi nopfumba mwedzi uno wagunyana. Tiri kutanda nonyaya inorwadza ichinyadzisa pokare MP wokumudzi wokumadoka zuva mudzi west pachirungu knowledge kaitano kwayaendesiwa kudaro dzimhosva nonyaya yekuti agobata mumwe mubvana zvisirizvo. Mubvanayu anga ari mubvana ari mufomu 5 kwai mubvanayu ndiye anga ari kumubhadharira chikoro. Kuno kumubhadharira kwache mubvanayu anga angura achindoreketa kuti bambo wavo vari kutoita zvekundipfimba kuno hei paita kunyangariwa. Kwai kudareko abvuma nyaya yacho akati ndizvozvo ndozvandakaita, asi kwai nyaya yacho ichabenudziwa zuva rochi20 nonomwe mwedzi uno. Regai tigoramba takazviringa kuti zvinenge zvipera sei pachishanu chinoteera tichakunyepai mabuja. Wamunangarwa waisa komisheni inoringano zvowa basa hwemapurisa nemasoja Zimbabwe Independent Complaints Commission pachirungu. Waipapa anenge achitungamira ndaakamboita mutongi webhiza Chinamora, pokare achibatsirwa naElizabeth Tutsate, pokare naAndrew Mataruse, pokare naOliver Mandipaka mupurisayo. Iye abenuka. Regai tirambe takaringa zvinondorwadza nenyaya yemakomisheni yaya kutoti mari yehurumende inenge ichitopera ipapa, paakudiwa vanhu, paakudiwa mahofisi, paakudiwa mazigumota makuru akomana. Regai tiringe kuti zvinopera sei. Uku hurumende yedu iri kufara kuita kupembera chaiko kuti kwai Rwanda yatipa churu chibodzi choupfu chomatani 1000 tons pachirungu. Mabuja pakanyangara. Regai tione tondotenda iwo Rwanda watipa nokutoti nzara itsvinuba gore rino injodo chaiyo, asi tinotenda wari kutiyamurawo. Wamunangarwa wasaina zviri pamutemo kureketa kuno mutemo uya unorambidza kuti kuitiwe bonde nomunhu ari pasi pemakore 18. Tikuramba tichizvitenda izvozvo, ndozvisvino ngazvirambe zvienderera mberi izvozvo. Izvezvi kureketa kuno anenge andobatiwa aiwa njandorera chaiyo unoita kupfira mujere mabuja. Regai tirambe takaringa tichiona kuti zvichapera sei, pokare kuti zvinochengetedza chere wabvana wakawanda, pokare newamwewo magwicho angabhinyiwe nevanhu vakuru. Kunetsana kwevanhu womubato uri kutonga RoZANU-PF kuri kuramba kuchienderera mberi. Kureketa kuno Gideon Gono kunzi atoisiwa kuti ari kutsvakiwa nemapurisa akaboeka asungiwe, warrant of arrest pachirungu. Kwaino kuti aribe kuenda kudare kwaanga achifanira kuenda nonyaya yekunzi ari kunzi akagoba. Iye agonenedzerawo wabiya acheya namakoni kuti kwai aiwaba awa namakoni wagoita zvekuchinja zvinhu zvisiri pamutemo wagondibira. Unobva wandoona kuti chaizvo inyaya yekumusangano kwawo wanenge waita kuringana kwawakarambana kamwe. Regai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi ipapo. Tinokunyepai mabuja. Kanzuru yeguta reHarare kureketa kuno kwai agobvumira kuti mari dzewabasa wawo dziingidziwe nosvika 25 kubva muzana, 25% pachirungu. Zvaakureketa kuti munhu ari kutambira mari iri pasi mukanzuru yeguta reHarare kwai akutopuwa madhora 536 $536 pachirungu. Regai tirambe takaringa kuti zvichaita kuti upenyu hwevanhu huchinje chere kana kuti zvinenge zviri becha zviri kuchinja. Takaringana neyo kanzuru kwai kuno magwara ari kuburika ari kureketa iwo kutoti kanzuru inokona yakabirwa mari inoita zviuru mazana masere zvomadhora okuAmerica $800,000 pachirungu nokambani yoNanotech, nokuti kambani iyi yakapuwa mari nobhangiro nyika kuti itenge mishonga asi iribe kuita izvozvo. Regai tirambe takabaringa. Tiri kufarawo kunyepa mabuja kuti kuno mumwe muChina anonzi Kai Yulong apuwa makore 30 okugara mujere
30 years pachirungu. Kwaino nyaya yekuti agoponda mumwe munhu waaisenza naye pamugodhi pokare akakuwadza vamwe wairi. Toramba tichitenda ndo zvinofanira kuitiwa hwii kundowatananisa kuti chiburika muno uchienda. Aiwa izvozvo tinozvidaba. Wanofanira kusungiwa wachibva wapinziwa mudare kudare woita mhosva dzobatiwa woziva kuti wari kupika wojereracho. Ndikaiti kuona kuti vachapedza wakaita sei pavanopedza. Mumwe mupurisa anonzi Michi Tafire Nyika kwaizvezvi agotonzi ari kudiwa pokare no mhosva yokuponda. Pakanyangara atoenda kudare kugweru kureketa kuno. Hino kana akaipona iyoyo ticharamba hedu tichiringa tinenge tindokunyepai kana pane zvimwe zvareketeka. Kwaimwe advert yaburika wamunangarwa wachikorokotedziwa kuti kwai makorokoto ekukura matsvitsa makore 72 82 pachirungu. Padzasi pacho kwakuti simwewo ngauzorore murugare. Vanhu vese wadokera vari kundobvunzana kuti koko chii chiri kuitika paribareketa kuti chii chiri kuitika. Apa yange yaisiwa bazi iro rinoita zvekuchengetedzwa kwenyika Ministry of Defense pachirungu. Unobva waona idina yavo kuti heno idi zviri kuitika. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei. Nyika yoAmerica kureketa kuno kwai yahwadzisa kutoti yaramba kupa vamwe vanhu makambani 3 munyika medu wanga achida kuti asimudze mari inoita 100 romamiliyoni kuti wakone kugoita zvokuwaka dhamu rogwai Shanghani. Sokuda kwavo wakapedza kuwaka dhamu riyo wangu wachizoriti vanoriseenzesa makore 25 25 pachirungu wachibhadharwa mari dzavo kubva mudhamumo. Kunoreka tione kuti zvichapera sei. Asi vamwe watorwadziwa. Asi tafara pokare kuti vekuAmerica vanoita kokuti ndokupa ndokutorera nokutoti ipapo kuchipatara choMupilo watoburika kutoti ndo vari kusimudzira ikweyo zvakanyanya. Watoisa nzvimbo inoongororwa ropa kuti rizikane kuti rakaita sei kana munhau dzochirwere choshuramatongo. Kuno kudaro henyu shuramatongo kwedu notokudaiwo kuti muite zvisvino zvakadando. Takaitione kuti zvinoperera kupi. Dai wandoitawo kwedu mudze mutoko kwese wachibhura neikweyo kuti zviite zvakanaka. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. Bhangi ronyika kuratidza kwaro kuti rafoira nhau yokusimudzira mari yomunyika. Wagoreketayo kuti kwaitaisa imwe mari yekuAmerica inoita mamiliyoni 60 $64 million pachirungu kuti ibatsiridze Ziggy. Ziggy anoramba achindozigika basi. Paribe chizvino chakunyepa heru kuti zvinenge zvichiramba zvitekaira sei ipapo. Nyaya yagumisira panyaya dzomunyika. Benjani Mwariwari agoburika ipapa achinzi agoendesa mari mapepa okuti chikwata chongezi Platinum chimubhadhare miliyoni zviuru 600 $1.6 million pachirungu. Kwayada kuti ndibhadhare inokuti makandidzinga zvisiri izvo zvazviri pamutemo. Pakanyangara. Ende wari kungwara vanhu vari kubva vaenda kuboka roFIFA chaiko kwavanoziva kuti vanotetekewa zvisvino. Kuno pakanyangarisa mabuja. Ndikaitione kuti vanoibuda chere iyoyi. Nozuro uno wakagwemiwa zviuru 200,000 kuti wape aiteedzera Benjani. Kuno ipapa abva ati uyu kana makona kumupa basi nini ndakutopindawo ipapo. Ndikaitione kuti zvichaita sei, zvichaperera papi. Peno ndokupfa kwayo ngezi Platinum iyi. Ticharamba tiri kunyepai. Tikaringa dziri kuitika pasi rese, South Africa yagotiyo yakumbomira kuseenzesa mutemo wozvokurapa vanhu maharawo NHI. Rekaitione kuti zvichaperera papi izvozvi. Ipapo pokare
bhangi romusouth africa rakona kufadza vanhu kureketa kuno rikadzikisa iko kukwira kwezvinhu inonzi repo rate pachirungu tikuramba tichizvitenda. Dai zvatoenderera mberi wamboti futi zviite zviri nani peno vanhu vangaite twomwe kunosara kuno kumari. Ko iye ari bongo wekugabon kwaipapa zvinogona kumunetsa asi atiye inini ndichada zvekupinda mumatongerwo enyika ndakuda kuzvigarira hangu ndingozvigarira hangu asi ndokumbirawo kumana mubuditse mudzimai wangu kwaino mugwicho wangu wamakasunga wabuditseyo mujere zviite zviri nani. Hino kana wakaburika ticharamba zviri takaringa. Kweri kwamboburika kuti kwai kuDRC kuri kuita hondo kunokuti kuno vanhu wapandukiwa tora nyika unotoona utoti pano nyaya apa asi paribe zvakadando zvataona zvaitika. Ticharamba chikunyepai kana paino zvimwe munotoziva kuti mhando wenhau wanoita kupakura chaiko nofoshoro. Wanotamba mutambo wekiriketi muSouth Africa wakajiwa noAfghanistan zvinoita kunakidza kudadisa pokare nokusuwisa. Tikai tione kuti zvicharamba zvakadandocherei kana kuti zvichachinjawo gwendo hunoteera iwo tinenge tichikunyepai. Ipapa mitambo yoEuropa iri kuenderera mberi tikai tigozokunyepai kana zvikwata zvinomusoro zvatamba tinenge tiripo takaringa tichikunyepai kuti vari kutamba sei. Tiri papo mabuja aiwa rikai tigumire ipo pano kam ndini wenyu Mhanduwe Onhau.